madzibaba eshanduko anga akuunza magirlfriends pamba, achirara nemahure pamba paya, kusvika muridzi azozvinzwa kuti ndo zviri kuitika pano pamba, vakamudzinga pamba paya paya. Kana ane nharo andipikidze. Namukoma izvezvizvika ndiri musango ino, musha wakabhombewa, vana vangu vari kutogara uko zvekukiyakiya tagoma rendi chidididi. Munhu watotaura kutoti handakapirwa mari, ingadai sina kutenga imba yacho muHarare kana kuti tengawo stendi ndakatovaka kana ndini. Chokwadi izvozvo. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Right, maswera sei panapa. Ndoda kuti ndingopawo some insight panyaya yemurume uyu anonzi Godfrey madzibaba weshanduko. Tinenge takanyarara nguva zhinji, not because hatizivi but tichiziva hedu zvinenge zvichiitika, but tisingadi kuita sekuti toda kungonyadzisana but kana zvinhu zvichienda kuma extreme like this, tinozopedzisira tosundwa neshungu kuti tizvitaure. Uyo madzibaba weshanduko uyu paakabva pa31st paya achitiza vanhu vakusungwa-sungwa, akadedzera achiti kwandiri kugara chichi, vanhu vakamunzwira, umwe munhu akamunzwira tsitsi, akataura naye akamupa my directions ekumba kwake kumarondera. Akaenda akanogara kumarondera. Kana achida kutaura zvokwadi madzibaba weshanduko anopupura kuti izvi ndizvo zvakaitika izvi. Kana ane nharo auye nditaure naye, andifonere torekodha call, ndomuburitsira zvakawanda about him. Akaenda akanogara kumba kuya kwaakadhoneterwa nemunhu uyu ari kunze kwenyika, akamuti chienda unogara pamba apa, aigara naGolden Boy. Madzibaba weshanduko akapiwa mari yakawanda. Chimwe chinhu chandonyatsoziva chaakatenga imotobike. Akatenga, panenge panonzi akatenga kamota, kudaka wishi here kana kuti iHonda Fit. Madzibaba eshanduko anga akuunza magirlfriends pamba, achirara nemahure pamba paya, kusvika muridzi azozvinzwa kuti ndo zviri kuitika pano pamba, vakamudzinga pamba paya paya. Kana ane nharo andipikidze, ndimuratidze maV11 enyaya dzake. Dziripo dzakazara, ende vanhu people are willing kuti vamufumure, but kumunyara, saka iye ngaanyare. Aiwa, tinotenda. Handafara, at least tatombokurukura. Aiwa, kana ndafara because ndimi mune mugara muri pamasaisai muchingonzwa makuhwa muchinzwa chokwadi, but nyaya vakugadzira dzimwe dzavakugadzira ka vanhu vapererwa. Tavaudza munhu akaudzwa chokwadi problem, munhu akaudzwa chokwadi anotsamwa, anotanga kuti wakaipa. Pesapo haidi kutaura kuti ndakaipa. Hanzi machigananda. Ndaipe chigananda. Ana mukoma wori kana ndimi ndakaramba imba, ndakaramba dzimotikari, ndakaramba mari maofi. Kwete zvezvekuti ndiri kutaurira vanhu nhema zvezve. Vanhu zvavaiona pasi rese ndichiofewa kunzi madzibaba uyai mutore mota iyi. Handizi? Uyai mutore mari iyi, imba tavaka, uyai mugare apa, siyanai nezvizvi, itai izvi. Ndichiramba. Handaida kubhitireya vanhu, handaida kukanganisa vanhu, handaida kuti ndirambe ndakasunga ndakadzvanya. Handiti ka? Ichokwadi izvozvo. Because vanhu vanenge vachivimbawo newe, saka iwo wakanga wakubhitireya vanhu ka zvinobuda here mukoma? Aiwa, zvizobude. Ndakaona ningirikire. That's what yandaisokwa. Vanhu vaivimbawo neni, saka ndaida kuti vavimbawo neni. Handina kana kubvira ndaita problem nemunhu
ndizotanga nhasi kuita problem tatourayirwa futi bato nanhingi ndichiti ndiri kuwanei ya zvibatsire zvimwe zvacho kugadzira kwavava kuita nyaya dzavachitsvaga tumwe tunyaya hatunei navo so zvimwe zvacho zvinonyadzisa ende zvimwe zvacho zvavava kutaura zvinotonyadzisa uri kuzviwana kupi ende unei nazvo oreti kana ndakaita unei nazvo ende zvine basa rei because munhu anokwanisa kungoita zvaanongoita panguva yaanoita muri kuona kupusa kwavari kuita mari yavo ari kutaura ka mukoma holi mukati ukatumirwa dollars watumirwa mari nedambudziko ranga ndinaro reri rekuti unosiyiwa mhuri isina kana hembe pasina kana chokudya pasina kana pekubikira pasina kana chokufuka zvinoita kana inyaya ende ukatarisa wacho anotaurisa ega haana kana sendi raakaisa wapiwa $50 wapiwa $20 wapiwa $10 wotaura kuti hanzi unokwanisa kusumudza imba dzaukavaka unokwanisa kuchengeta mhuri netumari ito tokupiwa $20 wapiwa $20 unokwanisa kuchengeta mhuri ipi yavari kuendesa mbiri ivo ndo vakaja mari dziri kutaurwa idzi ma40,000 ari kutaurwa inhema here hadzisi nhema kana nyoka ndakataura naye haitoti vakadya mari vakomana matsotsa saka unoona mukoma zvimwe zvavaa kutsvaga uta uri mugate ka manje aiwa kupererwa ndokwavaita vakomana ende kana akaperera grade 1 taitemu yekutanga antoona kuti uyu munhu ari kutogadzirwa nyaya yekunyepa kumwe kwakunyepa zvakafanana nekunditi chiganandi kana aberekwa nhasi karusvava chakanotondirambira kuti madzibaba havasi chiganandi aiwa izvozvo ichokwadi izvozvo ichokwadi because muri kuona chinoitika here zvinoitika nevakomana vakaona kuti vakundwa paargument havasina mafacts vanotanga kuti wakapiwa mari uri chigananda uri murakashi ndo mukatarisai pese ndokufamba kwacho ikoko ndokufamba kwavo vakomana iva naye mukoma izvezvi zvika ndiri musango ini musha wakabhombewa vana vangu vari kutogara uku zvokukiyakiya tagoma rendi chidididi munhu wototaura kutoti handakapirwa mari ingadai sina kutenga imba yacho muharare kana kuti tengawo sendi ndakatovaka kana ndimi chokwadi ichozvo politics dzacho dzemuzimbabwe kana dzidaro dzakadhakwa vanhu vacho kuda kutsvaga mbiri yekumira kumberi kwevanhu hazvina zvazvinokupai zvazvinovapa varume kuda mbiri isiriyo kwakadhakwa dzapolitics dzenzara manje dzekuti kana makundwa kwacho kwanga ndiri mukoma holika handaitomboita kana zvemagirlfriends handina basa nemagirlfriends ndakakwadzwa kai mukadzi wangu ndiyakauya ende mukadzi wangu akauya so mukadzi wangu akauya handairegera kuti mukadzi wangu auya andionike tichironga zvataironga saka kana wakumuti hure mukadzi wangu zvakwavari handineiona zvinhu hakuna chinobva kwandiri handineiwo ivo ngavatauri kusvika pavanodira kuda kushatisa munhu kusvika paextendi yakadaroka zvakadhakwa mukoma ichokwadi ichocho vada kusvibisa mazita evanhu because nezuro ndakamushanda saruwaka size chaichai ndikamubudisira mafotos ake nanakasuku here makamugona zvokuti bosi munhu anoda kutaura kudhemu pinda muroti achiti komanda iye ari kusouth africa background tomhanya toita basa ivo vesa mari muhomwe ndizvozvo ndo zvanga vari kuita kuisa mari muhomwe mhosva yangu naye chaichai ndeipikwe ndakamutadzire kweni ndakonzwa uchinzi maakunzi muri chigananda ndikashaya kuti madzibaba eshanduko vachigananda chii chaitika futi kana karusvava kazvarwa nhasi kanondirambira ini mukoma holi ndine chigananda ndiri kutotambawo nhamo yandiri kutotamba nhamo chayandiri kutotamba aiwa vakomana vapererwa havasina kana chekana makavataka vapererwa because vanhu vangu vaifunzwa kuti ndichavasapota because vambotuma vanhu vandifonera madzibaba iwa endai kuna saruwaka tauriranai nasaruwaka munhu kwai havana nyoka kuzoti ndakati imi hamuna chamunoziva nyararai asi chokwadi muchachiona kuti vakomana vari wrong mangwana because anga aituma imi taurai namadzibaba because vane pavanga vachida kusvika pekuti vanhu vatsodya mari vakomana
Inini nezuro vakatumira vanhu vanenge 15 at the same time vachindituka ndikati hapana kana munhu wano wandiri kubloka ipapapa. Ndiri kutaura nemi 1-1 ende ndichadhila nemi ende ndakadhila navo. Mascreenshot acho ndinawo, mavoice notes ese ndinawo, ndichazvibroadcasta zvangu ngoti hamuna ndimbori busy apo. Ndakavaudza ndikati muudzei Saruwaka iyi kuti inini handisi kuzomira kumufumura kusvikira afumuka. Ende zviloya ravo ravhura kesi manje. Because lawyer riri kutyawo kuti tikaenda kukotika tisina kuvhura kesi nenyaya yemukomana uyu tinogona kukuvadzwa zvakaitwa mufesi weInterpol uya uyu. Saka lawyer ravhura kesi nyaya yamumaoko emapurisa. Saka mimi masiye vachiita chitsaga chavo chidzungu-dzungu vanobatwa chete. Good. Dai zvatodaro. Aiwa vanobatwa. Even kana vanhu vazhinji vari kundirambira ini parikuti kumainbox mumagurupu mundirimo ndiri kukonzwa vanhu vari kutaura kuti saka Saruwaka akupenga munhu arikuda kugadzira nyaya atiamba kuti chiganani. Aiwa arutogadzira nyaya iyo inini ndakatoirambawo kana iye futi magirlfriends yatumirwa ndatoseka ndikati vakomana. Aiwa saka aiwa thank you ngatipote tichibatana panhamba idzodzi.